ndadzoka zvekare mhuri yezimbabwe ndine nyaya ndakakubatirai panapa iri kunzi former Citizen Coalition for Change Senator Felix Magalela Sibanda has challenged the Zimbabwe Anti-Corruption to probe self-imposed interim Secretary General Sengezo Shabangu and the Speaker of National Assembly Jacob Mudenda over alleged corrupt records that saw several legislators being fired in unclear circumstances. Aruledzera kuti right zaki yaya inonzi Zimbabwe Anti-Corruption Commission yaya kana ichinyatsorwa basa chaizvozvo ngaimbonotora varume ivavo yombovagaritsa pasi yombonyatsodhila navo chimbova investigator because marecords akaitwa aya hazvina kubuda mushe since varume ava vari kunzi vari kufambira nyaya dzakawanda wanda saka kunzi ngapambotorwa connection iyoyo pamboonekwa kuti hapana zvakaitika hapana kupanana mari kana kuti kachichi kakaitika ndo nyaya iri kutaurwa panapa iri kuchallengewa pari kunzi zaki ngaimbobatawo basa amene muri yezimbabwe munoionawo sei nyaya iyi kana kuti challenge iyi yatangwa iyi kuti zvinobudawo here papapa